Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 39 years ekuberekwa. Ndinoda kukuudzai izvo zvakaitika kuzosvika ndichizoshayikirwa nemwana wangu uyo ainge aine 1 month yekuti unongofamba uchingokumba. Ndakati ndaenda kumba kumusha kwedu ndokubva ndachizobvako ndiine umwe musikana uyo wandainge ndiinaye, tikatonetsana nemurume wangu because mate tainge tagara tiinaye. Musikana uyu ainge achitori mwana mudiki, ainge aine 15 years ipapo pandakamutora ndikabva naye kumusha ndikazouya naye kunoku kumba kwangu. Saka amai vangu vakatombondirambidza but ndakangomunzwira tsitsi. Zvakaitika mukomana ndakati ndiriko kumba muvillage medu makabva machizoitika rufu, amai vakabva vachizoti taifanira kuti tinge tichiendako ikoko. Saka tikabva tachizoenda kuya, then ndaingonzwawo zvichinzi ainge ari mwana ainge achingobatwa chibharo kana nani zvake wemuvillage nekuti ainge ari nherera. Zvinova zviri zvinhu zvakandirwadza because ndainge ndiine cousin sister yangu who was also a victim, ainge ari mupurisa, saka akabatwa chibharo akazotokomita suicide. Saka mwana uyu ndakati ndakamutarisa ndikabva ndati nezera rake apa achiri mwana mudiki upenyu hwake huchazovei. Ndokubva ndati kuna amai vangu ndainge ndichida kuti ndinge ndichienda naye kuHarare sezvo ndainge ndatogara ndataura naye nechekare. Ndiyo mistake yandakaita. Ndakatanga ndatotaura naye akabva achizoudza vanasekuru vake vainge vari hanzvadzi dzaamai vake kuti ainge atowana basa. Saka amai vakabva vati zvawaita izvi auone kuti wava kutoda kutondivengesa nevanhu here, because tarirawo uone kuti wagara watotaura nevanhu vako ukavaudza kuti uri kuda kuti unge uchienda naye mwana uyu kuHarare. Zvino kana kuri kunzi ndikazokurambidza, it is obvious vachabva vati inini ndini ndakurambidza, saka zvinozotosika ruvengo muno muvillage. Saka amai vakabva vanditi ita zvako but handina kufadzwa nazvo zvawaita. Vakabva vati kwandiri uchingosvika chete kuHarare mwana uyu ndikuda kuti unge uchizomutsvakira rimwe basa, ukasike wamubvisa pamba pako nekuti vanhu ava handivafariri. Gogo vake vainge vari n'anga, ainge ari munhu ainge achibatsira uye zvekare ainge achinzi ainge aine shavi risina kunaka paari. Ndokutaura kwavakaita amai vangu. Sezvo takangokurirawo mucheche Pentecostal nekuzokurawo mukoma, I was trying to tolerate vamwe vanhu vasina kuita seni. Saka ipapo amai pavakanditi vainge vaine shavi risina kunaka, ndakabva ndati asi amai ivo vachiri nepfungwa dzekuti munhu wose anoita zvechivanhu is always against you and anenge achida kungokukuvadza chete. Ndikabva ndati mwana uyu haana kana zvaanomboziva, ndichimunzwira tsitsi. Ndakabva ndachizomutora apo patainge tava kuda kuenda kuHarare. Saka takazoti tasvika pamba usiku hwacho ihwohwo, pamba pangu ndipo panoitirwa Bible study. Pakabva pachizouya vatainge tichiita navo Bible study but musi iwoyo pane vamwe vakuru vekuchechi kwedu vakazongouya. Saka vakazoti vainge vachida kumunamatira musikana nekuti ainge asati akambotendeuka. Vakamubvunza kuti wakambotendeuka here? Akati ndakamboenda kumasowe. Vakabva vamuti unofanira kuti unge uchigamuchira Ishe Jesu Kristu. Saka vakati vachinomunamatira akabva achizotanga kubuda dhimoni. Mukoma akabuda dhimoni rikatanga kumanifesta. Ndakatofara nekutopembera because mupfungwa dzangu ndainge ndichiti zvimwe kuda ndainge ndakatopiwa revelation naMwari kutora kwandainge ndakamuita mwana ndichibva naye kuvillage kwedu ndichiva naye muHarare. Akanamatirwa, dhimoni rikaenda, asi dhimoni rakachizodzoka. Mukoma rava kuda kundiparadza.
Usiku hwacho ihwohwo murume wangu iye akamuka pakati peusiku achiti ainge arota mwana wandainge ndabva naye kuvillage. Ndakamubvunza kuti marotei, akabva ati ainge arota vainge vari pasi pegungwa ende ainge akapfeka wedding dress, iye ainge akatobata maringi maviri, akabva achizoudzwa kuti ndiye ainge ava mukadzi wake. Inini ndainge ndisisiri chinhu zvachose muupenyu hwake, semunhu ainge ari against kuuya kwandainge ndaita nemwana pamba. Ndakaona sekunge zvinhu zvose zvaainge achitaura ainge achitotaura zvinhu zvekupenga. Mukomanashi akaramba achingorota hope idzodzo, asi ndakazotogumisidzira ndava kutoita sekunge ndainge ndatova pabarika naye mwana iyeye, nekuti murume wangu ainge ava kutoronga urongwa hwese hwaainge oita ainge ava kuita namaid wangu. Asi izvi zvakazoitika mushure mekunge ndazozvibata kuti mwana uyu ainge aine mishonga yaainge achindishandisira. Musi wandakazvibata kuti ainge aine mishonga yaainge achishandisa, ndakati nerimwe zuva ndakabuda neshamwari yangu. Pandakazodzoka ndipo apo pandakabva ndachizomuwana ainge ari mukicheni, ainge aine hari yaainge akadengezera mumusoro make. Ndakamubvunza kuti hari iyo yaainge akadengezera mumusoro make ainge achiita nezvei. Mukomanashi akabva andiudza kuti ndo zvavaiita paainge achiri kumushana gogo vake, nekuti vaipota vachienda kumasowe vachiita munamato wakadaro. Saka mwana uyu ainge ava kutondishandisira mishonga zvekuti ndiye ainge ava kutonditonga. Ende dzimwe nguva aikwanisa kutounza kana vakomana, apa ndichiti vakomana vainge vatori varume vevanhu, aitorara nevarume vevanhu vemuraini mandainge ndichigara. Even varume veshamwari dzangu ndaitomupa room, asi izvi ndaiti ange achizviita ari masikati. Mukoma mwana wezera iroro ainge ava kunditonga pamba pangu. Dai ndakaziva kuti ainge ari muroi mukoma, ndingadai ndakakasika ndakamudzinga pamba pangu. Saka nemurume tainge tava kungogara tichingonetsana each and every day kudzamara musi wandakazovabata red handed. Saka nerimwe zuva ndakarota musikana uyu. Pandakamurota mukoma, chiso chake ainge aine chiso chainge chakaita hafu munhu akaita hafu shumba. Saka pandakapepuka ndakavhunduka mukoma, because ndakaita sekunge ndakatomuona, but pandakamuona ainge akamira pahwindo ndokubva anyangarika. Ndakamuka ndokubva ndaona kuti murume wangu ainge asimo mumba. Foni yake ndakaona kuti yainge itori pazasi pepilo yake. Ndikati murume wangu pose paanenge ari foni yake inenge iri mumaoko. Ndakabva ndachizoenda kubath, ndikabva ndaona kuti munhu ainge asimo mubathroom, ndokubva ndabuda. Ndakangoti ndichibuda ndichitanga kufamba mupassage ndopandakatanga kunzwa kuchemerera, because ipapo ndainge ndakamuudza kuti ainge ava kufanira kuti ange achizorara nesu kuupstairs, vana ndo vainge vachirara kudownstairs. Kuti sei ndainge ndakati ange achirara nesu kuupstairs handitozivi. Mukomana chindo pandakanzwa kuchemerera, ndakabva ndachizotanga kufamba ndikaenda kurumu kwake. Dho mukoma rainge risina kana kutombovharwa zvakanaka. Ndakatongopinda, havana kana kutombondinzwa. Iye ndiye ainge ari pamusoro pemurume wangu. Ndakarwadziwa mukoma, apa vasina kana kumboshandisirana butiro zvachose nevarume vose avo vaainge achifambidzana navo, vandaitoziva kutoti ari kurarwa nanhiki nanhiki nanhingi. Ini ndichitomutsvakirawo maboyfriends. Ndainge ndava kutoita sekunge kateenager, ndava kutoraramira kufadza iye. Ipapo mukoma, kunze kwekuti ndige ndichinetsana naye, ndakangonzwa kungopera simba, so ndokubva ndatotendeuka ndikabva ndadzoka hangu kubedroom. Zvaindirwadza mukoma, mumwoyo mangu ndainzwa pain yekuti ndabata murume wangu
achirara namaid. Asi mukomanashi ndaiti kana ndikanzwa kubatikana ndaingoti asi hazvina basa, zvinowanikwa, zvinoitika. Ndainge ndava kutoita mafantasies ekuti zvimwe kuda murume wangu iye ari kuda vana vakawanda, saka ndinofanira kuti ndige ndichimusiya achiita zvaanenge achinzwa kuda. Saka nerimwe zuva mwana wangu akazorwara. Mwana wangu mukomanashi asati arwara, ndine hope zvekare idzo dzandakarota. Ndakarota mukomanashi ndainge ndiinaye mwana uyu, tainge tichifamba tiri pakati pesango. Chakandinetsa mukomanashi ndechekuti ndaita sekunge ndainge ndiri musungwa. Munoona mumabhuku ehistory zviya zveslave trade kuti vanhu vainge vachienda kunotengeswa muuranda kuAmerica vaifamba vakaiswa macheni, vakaita line. Ndo zvatainge takaita ipapo. Ndainge ndiine vamwe vanhu vandainge ndisingazivi, saka ndakashamisika kuti kosei ndakasungwa necheni ndiri muranda, ndichita sekunge ndainge ndiri muranda wake. Ndikabva ndatanga kuchema ndichiti mwana wangu aripi, because mwana ndainge ndichimunzwa kuti ainge achichema, but kuchema kwake kwaainge achiita ainge achichema zviya zvekurakidza kuti mwana achema kwenguva yakareba. Zvino zvaachema kwenguva yakareba haasisina simba, ainge ava kungogomera. Ndainge ndichimunzwa mwana, asi kuti ndinge ndichiziva kuti ainge aripi ndainge ndisingakwanisi kumuona. Saka ndakabva ndachizotanga kuchema, ndikabva ndati mwana wangu kani, mwana wangu naye aripi. Akabva achizouya padhuze nepandainge ndiri, akabva andituka, akabva anditi iwe nyarara iwe. Zvakandishamisa mukoma kuti ndiye mwana akauya pamba pangu achizvininipisa, ndichimuitira zvose ainge ava kuita zvivindi zvekuti anondituka, obva ati kwandiri iwe nyarara iwe, ndokubva atondirova. Akandirova mbama mukoma. Ndo pandakabva ndachizoona kuti tainge tabuda musango iro rainge richityisa matainge tiri. Mainge muine zarima zvekuti tainge tisina chatainge tichimboona. Saka takabva tachizoti tabuda musango muya mukomanashi, ndipo apo ndakabva ndachizotanga kuona zviso zvevanhu vaya. Zviso zvevanhu ivavo mukomanashi vainge vari vanhu vainge vachityisa vatainge tiinavo. Ndakabva ndachizoona kuti kana iye pache zvake kana kupfeka ainge asina kupfeka, ende tainge tichiperekedzwa nezvidhara nezvichembere zvose zvainge zvisina kupfeka. Saka takazoti tasvika mune rimwe gomo tikabva tachizopinzwa muninga. Muninga imomo mainge muine umwe muchembere ainge asina kupfeka zvekare, but airatidza kuti munhu akasorarama kudharadhara. Ndokubva tachizomiswa pamberi pake, tikabva tachizorohwa mumabvi, tikabva tapfugama tose. Umwe neumwe akabva achizotanga kupiwa mhosva dzake. Dzangu mhosva mukoma dzainge dziri dzekuti mwana wandainge ndakabva naye kumaruzevha ndikamuunza pamba pangu ndainge ndichimushandisa semusikana webasa, kunze kwekuti ndinge ndichimubatsira kuti ange achidzokera kuchikoro. Saka mhosva dzangu dzandaifanira kuti ndinge ndichiripira mhosva idzodzo dzekumubatsira kwandakaita dzainge dziri dzekuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizorasikirwa nemwana. Pandakaudzwa kuti mwana wangu ndiye ainge achazoitwa chibayiro, ndakabva ndachizotanga kuchema. Ndichichema mukoma ndaitonzwa mavhoisi ezvichembere zviya nezvidhara zviya zvainge zvakaseka mukomanashi. Nanhasi uno handifi ndakazvikanganwa masekero awo avainge vachindiita. Kuchema kwandainge ndichiita ndiko kutondiseka kwavainge vachiita, vachitowedzera kutoseka. Ndo pavakabva vachizondiratidza mwana wangu mukoma ainge akaradzikwa pamucheka mutsvuku, achiratidza kuti iye ainge apindwa nechando kwenguva yakareba, ende ainge asina kana munhu ainge achimbomutarisa. Ndakabva ndachizobatikana, ndakati ndichida kunotora mwana wangu. Ndo pandakabva ndachizoona kuti pakati pangu nemwana painge paine nyoka, black mamba, iyo yainge iripo. Zvino nyoka iyi mukoma yainge ichitoda kutondiruma. Ndainge ndotya. Ndakabva ndachizoona shato.
shato iyi yakabva pakati pemakumbo pemuchembere uyo ainge arimo muninga imomo. Yakaita zvekubuda maari akaita sekunge azvara nyoka. Shato iyoyo yakabva yachizotanga kufamba. Yakafamba mukomanashe kuzosvika ichizosvika apo painge paine mwana wangu pavainge vakamuradzika. Shato ndokubva yachizotanga kuminya mwana wangu. Mukomanashe pandakaona mwana wangu achiminyiwa neshato ndakati zvimwe kuda ndainge ndichikanganisa kuona, but ndizvo zvakatoitika ipapo. Mukomanashe mwana wangu mangwana acho makuseni akamuka achirwara zvisingaiti. Ndikashaya kuziva kuti mwana ndoita zvekuita sei naye. Murume wangu aiti mwana achirwara kudaro ainge akatogarwawo nedzimwe mhepo. Mukomanashe mwana achirwara kudaro aikwanisa kungomubata negumbo rimwe chete obva amusimudza achipopota achiti kandonda kandonda, ndakazvarirwa ndonda inini, achipopota mukoma uchiona kuti murume aita sekunge akagarwa. Ndaiti ndakamutarisa mukoma panguva yacho iyoyo paanenge akabata mwana akamusimudza neruoko rumwe chete kana kuti negumbo rimwe chete. Maziso ake ainge asingatarisiki, aita sekunge maziso ake anenge achipfuta moto, ende aikwanisa kutondisimudzira ingava iri cheya kana kuti table achitoda kutondirova nechaanenge akabata. Kana kuri kuti ndikati zvino kana mwana mumuita izvozvo munenge muchida kuti inini ndinge ndichiita sei, because wamava kurwadzisa ndini. Obva anditi ndonda, kundizvarira ndonda inini, izvezvizvi ndikuda kurara, izvezvizvi kune kwandikufanira kuti ndinge ndichienda ndichinomhanyisa mabhizinesis angu, ndava kuswera ndichiita zvendonda, ngakafe handina basa nazvo. Mukomanashe aiti kana akati ngakafe handina basa nako, ini ndichazvara vamwe vana. Ndaitonzwa munzeve dzangu kuti panenge paine vanhu avo vanenge vachitoseka, vanenge vachiseka zvose izvo zvinenge zvichiitika. Mukomanashe ndipo apo mwana wangu paakazoshaika. Mushure mekunge mwana ashayika, musikana wangu webasa akazongomuka akanditiza. Nekwaakaenda handitozivi, akangomuka asipo pamba. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvinondirwadza kusvika pari nhasi. Saka yambiro yangu kune vamwe vanhu kunzoko vachanzwawo confession yangu, munofanira kuti munge muchiva very careful, especially vanhu avo vamunozounza mudzimba dzenyu. Usati munhu wose uyo waunenge wasangana naye, especially panhau dzemamaid, tanga wambonyatsokunzwisisa kuti munhu uyu wandoda kuunza mumba mangu haazokonzeresi here matambudziko mumba mangu. Inini ndakafirwa nemwana nekuda kwenharo mukoma. Kunyangwe mwana wangu paakafa, amai vakangoti handiti ndakakuudza, paya ndakakuudza ukabva wati hazvina kana basa mama, muri kuita mwoyo wakaipa. Asi unenge uchiti uri kugona usingazvizivi kuti uri kutounza muroi pamba pako achagumisidzira akudyira vana vako. Ndizvo zvakaitika izvi, ende handifi ndakazvikanganwa. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Vanoti ivo vakazoenda vakanonamatirwa nevamwe vamufundisi. Vakati vaenda kunonamatirwa, hanzi vakarutsa, hanzi ndairutsa mafuta ainge akagwamba. Murume wavo hanzi akatanga kuchaya. Murume wavo aichaya mafuta ainge akagwamba zvekare. Hanzi musikana uyu iye ainge atori neauta mumba mavo, auta yaainge akaisa. Hanzi pane zvose izvo zvavainge vachiita, hanzi aikwanisa kutovaona. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi ainge atori
nevamwe vanhu avo vaaiti kana akaita zvaanenge aita pamba pavo aitoenda kwavari achitonovaudza kuti nhasi ndaita chakati, nhasi ndaita chakati mumba mavo. Hanzi vamwe vacho vanhu vemunharaunda imomo mavanotogara, saka hanzi they are part of the satanic kingdom. Zvakangooma hazvo veduwe. Kana kuri kunziwo makambosanganawo nenyaya yakaita sei, you can come to my inbox and then you share with me your own side of the story. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu mukoma yakamira sekudai. Ndakarasa mwana apo pandainge ndichiri form 3. Iko zvino zvindapinda mumarriages anokwana iwo kuita 4, but ndiri kutadza kuti ndinge ndichiita mwana. Apa mwana uyu handizivi kuti ndingamuwana kupi. Kwedu kwatinobva mukoma kwamurehwa, saka ndakati ndabatira pamuviri. Nhumbu iyoyo mukoma ndaita yekusunga nebhandi. Ndipo pandakabva ndachizotiza kumba, ndikabva ndachizotanga kugara neimwe friend yangu uyo ainge ava kushandira vamwe amai vainge vaine flea market. Saka ndakatanga kugara naye ndikazvara mwana. Mushure mekunge ndazvara mwana uyu mukoma ndakamusiya pakasango uchibva kuwaterfalls uchienda kuparadise. Ipapo tainge tichigara kuparadise. Ndakati ndazvara mwana wangu, nerimwe zuva mukoma mwana akandinetsa. Apa kusisa ndainge ndisingasisi nekuda kwekuti chikafu painge pasina. Shamwari yangu mari yaaiwana yainge iri shoma. Saka ndakabva ndati mwana uyu anokwanisa kufa kana kutondiuraya zvekare, because ndainge ndaziya nenzara. Ndakangobuda mumba, ndainge ndichida kumukanda muna mukuvisi, but pandainge ndichida kuzviita mukoma, vanhu vakawanda vairamba vachingofamba vachingoyambuka pakabridge kepamukuvisi. Ndipo pandakabva ndachizofamba ndikabva ndati mwana uyu ndava kuenda kunomusiya painge paine zvimwe zvikomo zvainge zviripo. Saka ndakati ndakwidza mune chimwe chikomo ndopandakabva ndachizomusiya. Mwana uyu akatanga kuchema. Handina kunge ndakaziva kuti painge paine vamwe amai vainge vasiri vega, vainge vari pasowe vachinamata nevamwe vakadzi. Saka pandakanzwa kutaura vachiti muri kunzwa mwana ari kuchema here, because ndakati ndichingonomugadzika pasi akakwetsura imwe mhere isingaiti. Ndakabva ndatiza mukoma ndo pandakazoti ndichitarisa ndikabva ndavaona vanhu vaya vatora mwana vainge vava kutoburukamo mugomo imomo. Handina kuda kuzoramba ndichivatevera, but vanhu ava mukoma vakatanga kukwidza vachinokrosa road kuenda kuwaterfalls. Ndokubva ndadzokera hangu ndikati ini zvandanga ndichida zvaita, at least mwana haana kufa, nekuti ipapo ndainge ndichitozviudza kuti kunyange zvikanzi anenge afa zvinenge zvisina basa, because chekumupa ndainge ndisisina. Saka vanhu ivavo handizivi mukoma ndakagumisidzira kuvaona chidarika pagedhi repaJehovah's Witness vachangokrosa road yemuna Beatrice. Ndokubva ndatodzokera hangu kumba. Saka iko zvino zvemukoma ndiri kushungurudzika, ndiri kunetseka kuti ndinge ndichikwanisa kubata mwana. Pari zvino ndiri kushanda ndiri kunoku kuDubai. Handizivi kuti ndingaitawo zvekuita sei. Ndamboedza zvose. Ndakatomboshanda gore rose neumwe murume uyo wandainge ndava kufambidzana naye. Aindida zvisingaiti, ainge akabvawo mukufirwa nemudzimai wake, tikasangana tikatomboita zvemafertility clinics, asi hazvina kubatsira mukoma ndaingoita miscarriages chete. Handizivi kuti ndiyo punishment yaMwari here kana kuti mwana iyeye ainge ari mwana mukomana. Ndiri kutsvakawo help kubva kumhuri yeZimbabwe. Handizivi kuti mwana wangu kunyange ndikada kumutsvaka ndinomutsvaka ndichitangira pai, because vanhu ivavo mukoma kutovaziva handitovazivi, and I regret dai hangu ndakavatevera kuzosvika ndichizoona kuti vakaenda pamba papi ndaikwanisa kuwana pekutangira, asi handina pandinokwanisa kutangira mukoma. Asi chiziviso chandinoda kuti munge muchipa kumhuri yeZimbabwe muchindisvitsirawo ndechekuti kana kuine
munhu akambonhongawo mwana pakachisango kekuenda kuparadise uchibva kuwaterfalls padhuze nepakabridge painge paine zvikomo uku kwainge kuchinamatira mapostori. Kana wakanhongawo mwana iyeye ndiri kumutsvaka mwana wangu. Ndinototya kana kuti nyaya iyi ndinge ndichiisvitsa kuvabereki vangu. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ndakavabvunza kuti saka vabereki venyu havana kukwanisa here kuzviona kuti mainge muine pamuviri? Ivo vanoti hanzi vakangozvarwa vaine bhodhi, saka ipapo pavakabatira pamuviri vanoti ivo hanzi nhumbu yavo yaikurira mumahips, saka hanzi vanhu vaingoti zvimwe kuda kusimba izvo kwainge kusiri kusimba. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi ndaisunga nebhande kuitira kuti vanhu vasazviona, asi vanoti vakazotiza vakabva kumba nekuti vainge vachitya kuti vabereki vavo vaizozviziva kuti vane pamuviri. Hanzi baba vangu vainge vari bhinya, vairova. Hanzi vakarova sisi vangu vakavatyora gumbo. Nekuda kwekuti sisi vainge vatizira, hanzi vakavatevera ikoko vakavarova vakati ndikuda mari yangu yandakatambisa ndichikuendesa kuchikoro, ungatizira iwe usati wapedza kunyora O-level yako. Saka hanzi ndainge ndichitya kuti kana sisi vakateverwa vakanorohwa pamurume, inini ndainge ndoita musikanzwa nevarume vakawanda ndisingazivi kuti baba vemwana ndeupi. Vabereki vangu vaikwanisa kutondiuraya. Saka hanzi ndo zvakazokonzeresa kuti vange vachisarudza kutiza zvekare nekurasa mwana. Let us try to speak with them in the comment section. Zvakangooma hazvo vedu we.